Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndine nyaya yandiri kusangana nayo panapa yandiri kuona iri kutaurwa nevanhu vaita kukakavadzana kakudzorerana mashoko kemumwe munhu wemuZimbabwe neuyo spokesperson waMnangagwa. So pari kutaurwa panapa ari kuti zigi kana rakasimba hongu asi kusimba kwaro ngakuoneke muvanhu kana richizongonzi rakasimba iro riri kureserve bank ikoko, zvinoreva kuti kusimba kwaro ndekwenhema. Ndo mashoko anga ari kutaurwawo nemumwe munhu wemuZimbabwe. Asi ndiri kuzoona mashoko apindurwa nauyo spokesperson waMnangagwa anoitwa George Charamba. Ndiri kuona mashoko iwayo asi mashoko anovaraidza kunzwa, asi mashoko akanaka, nekuti ndiri kuona ari kutoita it's more like kutoita bullying kune mumwe munhu wemuZimbabwe munomu. Ndo zviri kuitika panapa. Ari kuti kana iwe usina mari muhomwe nekuti uri rombe, usafunge kuti vanhu vese havana zigi. Zigi is available and it's working. We are expanding its use and availability for daily transactions. Ndo mashoko ari kupindurwa. Inini chinjanyanya ndibata panapa ndechekuti it's unfair for munhu akaita spokesperson waMnangagwa kuti audze munhu wemuZimbabwe kuti uri rombe kana kuti iwe kana uri rombe usadai so, nekuti urombe hwacho chekutanga totanga kutarisa kuti unenge hwakakonzereswa nani. Ndo nyaya dzimwe dzekuti dzinenge dzichitibata-bata, because imi mamungati mimi ndimi muri kurana hurumende, vanhu havasi kuwana mabasa, havasi kushanda nditi, ende munhu ari kutaurawo situation kana kuti ndigirikini yaari kusangana nayo kuti zigi hatisi kusangana naro mumastreets zvokumhanya rimbori kupi. Akutanga kuti iwe kana uri rombe usina mari doesn't mean kuti ndigirikini. Imagine kuti munhu akadaro iye onzi ari kushandira maoffices iwayo, zvinobudawo mushe zvinosara zvine picture yakaita sei. Zvinhu zvinorwadza zvokuti this Mnangagwa's regime iri kubhula vana veZimbabwe every day. Bullying yo tinotosangana nazvo kakawanda, vanhu vachiudzwa zvekupenga, kutodzwa rafu kuti taya munoita iko. It's unacceptable. Ende kuzoona mumwe ari kutobuda ari kutry kusaidira nyaya ari kuti nonsense. People in Bulawayo and Matabeleland provinces have never seen or touched zig. Not because they don't like or have it, but because it's nowhere to be seen. Let's be honest, RBZ and ZANU has failed to fix the current problem, and this I think is because of corruption. Mumwe warutaura kuti isusu kuside kwedu isusu mari iyoyo hatina kumbobvira takaibata. But imagine type yeresponde kuti ninge apuwa nemunhu kunzi wewe kana uri rombe iwewe hazvine kuti vanhu vese havana mari kana usina iwewe. Nyaya nyanyasondibata guys kuti mana shosho munototi vanhu ndo vacho vari kutungamirira kutry kutaura maproblems wako kuti guys una iko kuno ku please mari ngainingirikine ngaisvikewo ngaibudikire. Wakutaura rafu. And the funny thing ndekuti ndiye munhu anonzi mutauriri waMnangagwa, ndiye spokesperson iye anobudisa mashoko akadai mukanwa make. It's unacceptable guys. Inini zvangu zvandibata kuti aupindure mwana weZimbabwe zvinhu zvakadaro, iye ari kutobvunza kuti kana mari yakasimba ngaiuyo isvike kunoko. Saka zvinzi pazvese zvinotaurwa nemaZimbabweans ndo rafu dzimwe dzinenge zvichitotaurwawo muchinyararira. I mean guys, munoona sei this kind of behavior. I mean munoona sei like this video undiudze kuti nyaya iyi unoona sei kutaurwa ne this guy.